Madam Boss has confirmed kuti upenyu hwavo huri under threat mushure mekunge vasendekwa message iri anonymous ichivaudza kuti vanofanira kuita careful because anytime pane munhu ari kutuma vanhu kuti vavadzime. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Musakangamwe ndizvo zvakakosha. Vakawanda vanoona vasati vasubscribe. Do the right thing kan. Okay, so nyaya yacho inoti hello dear family. I have been contacted anonymously and informed that my life is in danger. The police, my lawyer, and our family are all aware of the situation. The whistleblower has disclosed the suspect, and the level of hate directed towards me is extreme. I ask for your prayers and hope that God continues to watch over me. I did not choose my path, but God made me who I am today. May God reveal my enemies before me. Anyway, Shakauma, Madam Boss has chosen a path of peace. Pane noise ziri kuitika mumastreets. She has decided to go on a no comment spree. Vari busy vachita mabrand avo, vachimanya uko neuko, vachita maskits avo, vachigamuchira mofela vanga vari kuGermany. As she's been doing herself zvinei naye Bridgerton, this and that. Saka ndopaunoona kuti vamwe vana vanorwadziwa nezvinhu zvakadaro, vanhu vanoda pamuromo. Ina handisi kuda kutaura kuti ndiri kususpectawo ani, asi ndoziva kuti imimi pamuri ipapo muri kutosuspectawo munhu wenyu iyeye. So this also came after mota yavo ichinge yaputsiwa. It is also coming from the same people that are threatening her. Do leave your comments on who you think is the suspect. Suspect number one. Mazita. Tisataure mazita.